Mnangagwa is not a beneficiary of that. Mnangagwa ane yake akanzi mwana kana uchi then anodipotiwa. Right. So that's what the liberation fighters were now concerned about. Mabhunu oriliza munhu anomningira anomudipota bheki kumusha kwake zvakamboitika kupi. Right? Now this is suspicion was further volumed up nekuti Mugabe asvika kuMozambique ambosungwa abva kuusungwa ari kuMozambique akunzi ndiye akulida armed struggle. The first person ari kumutsvaga ndiMnangagwa. So this is the question I've always raised with why Chiwenga and his counterpart or his colleagues not realizing that Mnangagwa had a malicious intention since day one achiswa kuhondo. And Mnangagwa, they never wanted anyone kumsoro anovaziva. They never wanted that. They will eliminate you. This is why wakamboona kupiwe history kana kuti nyika isina haragwa, that all these people must answer. Voudza vanhu veZimbabwe, kwete imedia, voudza vanhu veZimbabwe kuti why did Mugabe look for Mnangagwa when he got it to Mozambique? What was his interest? What was so special about Mnangagwa? This question goes to all generals, including Chiwenga, who was there physically. Yeah. Kulian TV. Muri yaZimbabwe ndadzoka zvekare pachivhitivhiti paKulian TV. Kari kedu taingoti yezvoko. But iko zvinezve takamachuwa takagraduata takupinda munyaya dzevanhu nemusoro kuti plus these days zvangu ndati kurembi chana handichasimudze ZANU-PF nenzeve ndichiroera pasi kuiti nyaya kungoti ndango munhu mukuru ngunhu mukuru. So greetings kwamuri dhumela vahulu munhu wese. Amen. Handizivi kuti ndingati chii zvese zvandikatiti kana revolutionary greetings dzandingaita kwamuri vana veZimbabwe, asi kudzoka kwandaita panapa kuti tiuye nevarwi vehondo dzerisunungukwa vatitsanangurire ndo vanhu kava kuti vanosiya vativhurira gwara votudza kuti apa manyeperwa, this is propaganda, this is nonsense, apa makaita sei. So nasi on the line I have Comrade Whitehead by public demand. And don't chibonodedza Comrade Whitehead vamboda iso inini nyaya ndinopinda nemusoro hama dzangu kupinda munyaya dzese takutobvunyura. Ndakanzonga kati Kulian toda kukupa Ballon d'Or gazori kupedza. Thank you so much for the unwavering support, guys. Regeza tipinze Comrade Whitehead on the line. Apologies because I'm using the phone to record because I don't have power here. I don't know what happened with the power. Saka taona kuti atinga miss a program. Zvinatitete tingokontinya nechino chacho because program aingambofanira kumira nekuti pane zvinhu zvinenge zvichita se zvinenge zvichinetsa. Yes, Comrade Whitehead, my father, welcome back to Kulian TV. Tatenda tadzoka semsana. Yes, it's been a long time, but I'm so happy kuti munoita muchibatikira muchimbotionesawo nyaya sedzatiri kuti timbonzwa dziri kuti netsa sevana veZimbabwe. Tinotenda. So nyaya irimo mudariro iri kunyanyonetsa, and I've been asked this question, and inini manje isusu tiri vanhu vekuti hatinoenda kuondoka tiri maborn free saka tinenge tototaimira kuti aiwa rega tibvunzechi imi mana baba vedu makaendako zvese hamuna kuita zvekuudzwa, munotudza zvekuti zvamakaona nezvemakaningira zvasiyana nesu tosira zvekunzwa, but mukana iwoyo wekuti tisangane nevana veZimbabwe. Nyaya iri kunetsa inyaya ya Comrade Ndabaningi Stole. Pari toda kuti tinyatsoziva kuti
zvakanyatsofamba sei pana comrade Ndabaningi Sithole because tovaziva vari munhu akatanga neZANU PF but takazoona pakuzofa kwake akunzi he was a sellout ndobva atonovigwa kumusha kwake kuchipingo instead yekuti anzi avigwe muHeroes ega. Ipapo toda kuti tinyatsoziva kuti zvinhu zvakanyatsofamba sei panhoroondo yacho iyoyi ameno mungagona kuti jekeseriwo here zvakanaka ipapo. Alright, ndatenda couldn't. Ndabaningi Sithole is the founder of ZANU. Yes. Ndabaningi Sithole, he was at one point vice president wa Joshua Nkomo during the ANC and NDP. Okay. Babakazoba from ZAPU. The first president of ZANU was Ndabaningi Sithole. At the formation of ZAPU, there was. I'm just giving you this background so that the people will understand. Okay. It was supposed to be ZANU. Then Mugabe proposed that inyaya eni ngatimboyifixayi. And because that time there was a KANU in Kenya, TANU in Tanzania. Okay. And nesutoita futi ZANU ayo ngatimboisa people. That's how ZAPU was formed. Okay. Then pavakazo vamanje kwaita split. It was a ideological differences, but otherwise the principle of fighting the minority regime was the same. But it just the approach ndio yakakanganisika. So that's when they formed ZANU. So that was 1963, 8 August. Okay. So they went on like that. Then the two liberation movement, both ZIPRA and ZANLA, decided to externalize the revolution. Meaning that vakaona kuti zvekutaurirana mukati zvinenge zvakunetsa. And it came west in 1965 after Smith declared UDI. So it was now eminent kuti hapasina zvekutaurirana apa. Ndobva kwasungwa ma-leaders. Ma-leaders vana Joshua Nkomo, vana Sithole and the company. Ndobva vasungwa vaendeswa kumajere. So the external wing yeZANU, external wing yeZAPU remained. So in ZANU, Chitepo was appointed to lead the external wing. Ndiangari chairman we party. The vice president we party angari Leopold Takawira. President we Ndabaningi Sithole. General secretary kuri Mugabe. Okay. So kuZAPU president angari Joshua Nkomo, vice wake ari James Chikerema, then secretary we finance administration kuri Jason Ziapapa Moyo. Okay. So ZAPU managed to deploy Chikerema to lead the external wing together with the Jason Ziapapa Moyo, George Slundiga, Edward Nkomo, and many others, which was the same thing. So these were known as external wings. This was before the formation of ZIPRA and ZANLA. Okay. So went on like that. In ZAPU, we had another split between 1967, particularly 1968 to 1969, which when Chikerema
broke away ndobva anofoma ainzi Front for the Liberation of Zimbabwe, FROLIZ. Okay. Akaenda nevanhu vakaita sana Chingadhuve, Ambrose Mtiniri, Rex Nongo, known as Solomon Mujuru, vana Robson Manyika, vana Gray Matemasango, vana Simplisiwe, Mamutse, George Nyandoro, vese vakaenda nani naChikerema. So ZAPU ikasara tatega. Okay. That was before the formation of ZIPRA. All right. ZANU, they had their own problem, but at that time vanga vasati vasplitter. All right. So come up to 1972, 1973. So 1972, after ZAPU had now reorganized itself. Chikerema aega neFROLIZ yake, ZIPRA was formed. Pakafoma ZIPRA ndipo pakazoningira pakazoitwa the first commander weZIPRA, Alfred Nikita Mangena. Okay. Ndopa pakazoitiwa yainzi Conference of Militants of 1972. Ndobva kwavambwa yainzi Revolutionary Council yaicheiwa naJason Ziapapamo because Chikerema had defected now. Okay. So the following year, 1973, ZANU ndobva yaitawo futi dare rechimurenga. Mukono ndiyanga ari achiningira. Well, let me start with ZAPU pane pandasiya. Okay. KuZAPU kunoku before the formation of ZIPRA, the military wing of ZAPU, which was known as the PRO, yakanzi yaitungamirirwa na Comrade Akim Ndlovu. So the same thing was happening kunoku. Akim Ndlovu was a trained guerrilla. Then kunoku kuZANLA, Mukono was not a trained man, he was a civilian. So when they formed, then in 1973, they decided to form Zimbabwe National Liberation Army, ZANLA. Then it was taken over na Josiah Tongogara. So Josiah Tongogara, they said, no, you cannot continue being led ne civilian. So then they also formed the Revolutionary Council, which was known as the Dare Rechimurenga. Okay. I'll not go for the sake of time. Okay. So this is 1973. 1974, leaders are now negotiating kumusha uko vari kumajere, and the frontline states, which is Tanzania, Zambia and Botswana, those were the only liberated countries in Africa or that had gained their independence. So they pushing for these negotiations. I think kana ukabvunza vamwe kana kuti ukazviverenga vakamboitwa yainzi detente yakaita the Victoria Falls Peace Bridge, led by the Secretary for State in the United States of America, Henry Kissinger. Right, yeah. Right. So 1974 leaders, by October, they were released. So that was the first coup attempt by ZANU in ZANU
Okay. When Morris Nyagumbo, Ino Sinkala, and Robert Mugabe presented themselves before the leadership SADC, now SADC, which is the frontline state then, kuti ndivo vama leaders in preparation for the negotiations that had to lead to Victoria Falls Peace Bridge and later Geneva, finally Ningi, Lancaster. So that's when the Ndabaneng Stole era begins. Okay. Wakatangira bongozozo ipapo. Then the frontline state says, no. Where is Ndabaneng Stole? So they couldn't answer. No, Takatom Visa. No, you cannot remove Murimega. It's not possible. Akasanzwa neCongress yeyi. So ndova vadzingwa. So the meeting was halted. Paula zo kudzo ndokuzotora Ndabaneng Stole ndiwo kwakazoitwa msangano mukuru unozivikanwa kuti 7 December declaration. Yes. Ndobva kwadissolva ZANU, dissolva ZAPU, dissolva Frolize, ndobva kwavambwa ANC. ANC yaitungamirirwa naMzorewa because he was perceived kuti haana interest kana kuti haasiri wehondo, is a peaceful man. Ndiye akalida the anti-PS commission of 1972. Okay. So ndobva kwabvumirwana kuti Ndabaneng uyu Mzorewa ndiye achalida. But already there is a crack now yekuti ko ava Morris Nyagumbo, Ino Sinkala na Mugabe vakuti ndivo vatungamiriri sei. Uku kuna Chitepo kunze uku. Chitepo is senior than Mugabe. So zvakufamba sei apa. So that's it. That was building up to the ouster of Ndabaneng Stole. So these guys did not end there. Victoria Falls Bridge fails. Okay. 1975. And the message Ndaikupi, you are disarmed. All liberation movements, you are disarmed. Those in Zimbabwe only. That it did not matter ne South Africa, ne Namibia, ne Angola, and Mozambique. Mozambique is just lit. It was time they were also about to get their independence. Because their independence came as a result of the coup yakaitika ku Portugal when Spinola took over staged the coup in Portugal, so he had to decolonize all the Portuguese colonies, including Mozambique and Angola. So ndovata disaniwa tese Frolize, Zanda and ZAPU ndobva tatorwa tanoiswa kuplace yainzi kuMboroma kuMchinga, just under the Mchinga escarpment. Now this is the now 75. Yeah. Kuri kugadzirirwa kuti kuitwe matalks. So Mzorewa is still the leader of the ANC. Unoku, there is a boiling pot that is he has already arisen. Mugabe na Ndabaneng Stole. So during that time in Zala, kune group of Kudzimanika and the Makaranga led by Josiah Tongogara, Josiah Tongogara, Makamba Tongogara. Yeah. Mkono anova kuManicaland. Ndabaneng anova kuMalingaland. Chitepa anova kuManicaland. So the Makarangas also say no,
we also want a bigger cake in this thing, right? So sometimes in March, April, Chitepo dies. This thing is still boiling. Yandabaneng Stole. Then Dabaneng Stole is accused of being of compromising after the failure Victoria Falls bridge kuti aendere kunobatana na Joshua Nkomo kuti va continue ma negotiations. So he's being accused by that leadership yezani. Alright. When Chitepo dies, he leaves this unresolved matter. Immediately after he dies, now this power struggle intensifies within ZANU. Okay. Tongokara is arrested. Okay. Vana developments and company. So what happens? They are now Solomon Mchuru has now defected from Frolis and joined ZANU. Okay. When he gets there, he found there is this confusion. Saka uchizonzwa vachitaura nyaya yemukakao document. Alright. So Ndabaneng Stole isu tiri kumboroma makedhasi ese those who were not in the at Mboroma were outside vana Chiwenga nana Chihuri vana Zimondi vana Augustine Chihuri. They go to prepare a training formation yeZipa umugagao ndipo pavakanyora document rekudzinga Ndabaneng Stole ndobva because now Nongo is in charge. Tongogara is in prison. Nevamwe vake, they are now in prison. So now this Solomon uyu Tongogara before is arrested, he has denounced the leadership yaMugabe kuti handide. Alright. Mugabe cannot lead the revolution, is already compromised. Munhu atengwa uyu. And Samora Machel agrees na Tongogara. Mugabe is temporarily detained in Mozambique by Samora Machel. That he is not a clean man. So there is this struggle. Now Tekere cannot stand na Mugabe because Mugabe is a Zulu, Tekere is a Manyika. So Tekere is bound now to find out what is happening within the Manyika leadership. So Mchuru accept Mugabe because he's a Zulu, is now in charge. Tongogara is now arrested. So he takes these boys Vanachiwenga to go and craft that document yekumugagao. They post in Ndabaneng Stole, then they place Mugabe. Then Rex Nongo becomes now a prominent figure within Zanda forces, but he was not within Zanda forces up until he defected for the second time from James Chikerema. Okay. Right. So Ndabaneng Stole
there is no one who can say he has evidence yekuti akatengesa kumabhunu. No. Okay. Right. So ndo paakabviswa ndobva adzoka kumusha osvika kumusha continues nema-negotiations but they did not work out to be anything. He is now a no man. But so that's how he was ousted. Okay. All right. So I think you must also understand that this time it is very somehow tribal, because now it is Mazezuru having taken away Makaranga. So when Mugabe now is in charge, the first thing he does is to look for Emerson Mnangagwa. Where was Emerson Mnangagwa coming from, and where was he? Yeah, that's what we want to know. Right. Mnangagwa is captured in 1965. Okay. Right. After his guerrilla training, because firstly when he was in ZAPU, he was trained in Egypt. He went to Soviet Union, trained both in intelligence, reconnaissance, and many other aspects of the guerrilla training. Oh, Mamtombori naye kuZAPU Mnangagwa. Mnangagwa, yes, we're together in ZAPU. Whoa. Yeah, he's a product of ZAPU. Okay. And he joins the struggle not from home. He joins the struggle from Zambia, because baba vake vakatamira kuZambia during the Federation time. Okay. Ndo kunogara kumumbwa huko, ndiko kwakakurira Mnangagwa. Oh. Right. So iye nana uyo akunzi Colonel Khumalo manje those are founders of Zanda. Nana Mkono ibaba, and then Chiwenga was, I think Chiwenga was there as early as 73. Kuondo. Okay. Nana Chiwuri, Nana Ngiri ababana that's the cream of. Now they put up this team, Ndema Zezuru Ega. Why so? Because the war, the intensification, the first penetration to Rhodesia from the eastern borders was from that area kunova vana Chiwenga, kumazezuru, kumashonaland central, mashonaland east in particular. All right. Right. So this is why you find ndiwo anga wakawanda nguva iyoyo. So Rex Nongo is now there, he supports Mugabe. So they carry out that coup, they remove Ndabaneni Stole, they endorse Mugabe. Mugabe now looks for this Mnangagwa. Mnangagwa had just come from prison in 1972. He was released on the excuses that one, he was a Zambian, two, he was underage, he was below 21. So he could not be sentenced to death. But he wanted to come back to ZAPU. Then Jason is Yapapa Moyo and the leadership here ZAPU vakaramba kuti this man is already compromised. Alright. Ndobva anogara zvake kulusaka, ndipo paakazoita degree rake iroro relaw, I don't know for how long, achibva kujere ndobva azobatana nevamwe achigara kumba kwake, akanogara kumaripore, akanogara kumaripore kumandebvu yawo kuna anasisi vake, achidzidza ari kuUniversity of Zambia. Alright. Now, so the relationship yake na Mugabe yakatanga vari kujere. Okay. Because Mnangagwa achijoina ZANU haana kujoina ari kumusha, akaijoina a defector from ZAPU,
1963 achienda kuZANU. Alright. In external wing. So these people never met until vanosangana kujeri. Jerry. Alright. Chii chavakanodzidziswa. Right. So the suspicion or the narrative based on intelligence report, ndeyekuti they were recruited by the South African intelligence yainzi BOSIAI, together with the Rhodesian intelligence services, assisted by the Americans, in particular CIA, to stagnate the revolution in Southern Africa so that they save South Africa. Oh. Rupanzo. Yeah. Right. So Mnangagwa is recruited first, and he is given a parole based that he is young and is a Zambian. But constitution ndozo yaitaura here kudhara vese vanga vekune dzimwe nyika vaiti kana vatadza vapara mhosva yakaita seiyoyo vaibuditswa here kunzi iwe hosukura iwe because you are a Zambian or a Mozambican or a Malawian when you are underage chinchi ndo zvaiitwa. The constitution yanga iri yeRhodesia only speaking to white people. Okay. The Terrorism Act ya 1967 yaiti munhu wese asungirwa kuti akabata chombo is charged under Terrorism Act, anotongerwa rufu. So Mnangagwa fall under that category. I can mention some of the people vanga vatongerwa rufu, like John Maluzo, Tsaloza Gianni, and who else? I think I can remember 3 or 4, 5 of them. Vakazopardonwa neBritain 1968, Queen Elizabeth ati mbomisai kuuraya vanhu. Alright. So Mnangagwa is not a beneficiary of that. Mnangagwa ane yake yakanzi mwana kana uchi, then anodeportiwa. Alright. So that's what the liberation fighters were now concerned about. Mabhuno oriliza munhu anomningira anomudepota beki kumusha kwake zvakamboitika kupi. Right? Now this is suspicion was further volumed up nekuti Mugabe asvika kuMozambique ambosungwa abva kuusungwa ari kuMozambique akunzi ndiye akulida armed struggle. The first person ari kumutsvaga ndiMnangagwa. So this is the question I've always raised, with why Chiwenga and his counterpart or his colleagues not realizing that Mnangagwa had a malicious intention since day one achisvika kuhondo abva kuusungwa. Right. Vanga varipo, Chiwenga was already there. Haikona kuti akazojoina Mnangagwa vapo. He was already there. Okay. Though anga sina senior position at that time, but he was already there. Okay. So they thought, so Mnangagwa akaenda nawo kunohanda kuMazezuru. Ndobva atanga kuidentifya makaranga, leadership yemakaranga, including vana Daulamans.
dzatanga kueliminatwa. Okay. So the house became the Zezuru house. All right. Right. Davamba Zipa Yai Nangakwa is now a Mgabe built. Remember, Mgabe is a civilian. Mnangagwa is a well-trained counterintelligence, is a well-trained terrorist who underwent several spheres of training, guerrilla warfare, anti-guerrilla warfare, intelligence, counterintelligence, anti-terrorism, espionage, anti-espionage, both internally and externally. He underwent that training. And when he joined ZANU, he went to China to further train the same training he did in Egypt and Soviet Union. All right. Right. So he now takes Mugabe as a father. So he executes zvese zvakazoitika ipapapo, which I'm not going to bother you mentioning them today, but this is how Ndabanengi's story was completely erased from the history of the armed struggle. Then the Zezuru became those people who are now leading the revolution and they are now even after independence, they now craft this or re-demarcate Zimbabwe into 10 provinces. Out of these 10 provinces, they created the Zezuru dynasty by creating 4 provinces of Mashonaland, which Mashonaland becomes strictly for the Zulu-speaking people. And votora constitution yabo yeZANU-PF kuti iye zvino kana uchida kuti uite president unofanira kuvhoterwa nemaprovinces ari 6. So Mashonaland yemaZezuru yabva yaita maprovinces 4, which is Mashonaland East, Mashonaland Central, Mashonaland West, and the Harare province. So Mugabe, when he wants to be the president, he would simply go either kumaswingo otora 1 province, oenda kumatebelele south otora 1, zatova 6, he wins. Mzenda kana chida kuti aite president, he has to fight to get 5 provinces, convince 5 provinces. If we did Masimtasa from Manicaland, he wanted to be president, he needs to work to convince 5 provinces. Joshua Nkomo, if he wants to be the president, he needs to convince 4 provinces. Because I need 2, Matebelele North, Matebelele South. Papa Sina Buloya province at that time. So this is what he created. This is the Zulu dynasty. And who is sitting on the Zulu steering? That's Emmerson Mnangagwa. He completely disassociates himself from the Makaranga. He becomes part of the Zezuru machinery, and he is the only one who is now able to identify those who want to challenge Mugabe. Both in Matebeleland, in Manicaland, in Miklands, and Maswingo.
He realizes that there is something wrong with ZAPU. ZAPU might end up giving us a problem. He creates the Gukura wound. And what does he do at the creation of a Gukura wound? He's no longer talking about ZAPU members. He's now talking about Ndeveles. Convincing the Shona people to believe that Ndeveles are the enemies of Mashona. Ndivo vakakutorera ing'ombe vachitora vakadzi venu through Lobhengula. So these are Zulus, the Shona speak, not the Zulus. The Shona speak, they now come together and they say you are from Manicaland, you are a Shona, you are from Maswing, you are a Shona, you are from Mashonaland, you are a Shona. So together, Mashonas, let it fight the Ndeveles. So he goes on to massacre the Ndebele people. In the meantime, is identifying the potential leaders from Maswingo, from Midlands, and from Manicaland, that they be eliminated so that they don't oppose Mugabe. So Mzenda becomes part of that group. Andara vari kuteerera kuti hauna kudzidzanza ugone kutaura chirungu vanazopa urayai ka. So the three becomes a strong club. When all these others are done with, then they come from Zenda himself. Mashonaland Central, Mashonaland East, Abusina leadership, because most of those people who were in the higher echelons of politics were ZAPU members. So there was very little people who were active at a national level politics in ZANU. Right? Yeah. So the relationship Mnangagwa and Mugabe becomes a killer machine for any liberation war hero. Anyone who is related to the Lakers of 1963, anyone related to the Lakers of 1957 is eliminated. Fulfilling now what they were instructed by the Smith regime together with the Americans through South Africa, that is stagnate the revolution so that we prevent Umkhonto weSizwe from coming to South Africa. That's what forced the negotiations in South Africa, because this here Mugabe Mnangagwa had put a blockade. And that forced now the ANC to negotiate and even further to get into useless agreements like we did when we also were coerced or were pushed. Now we're under pressure from the African Union, the OAU, and the SADC countries to say no, you go and negotiate at Lancaster House. We won't resist. We are now being pushed, so we are to enter in this Lancaster House agreement, not willingly, really, not entirely willingly. So now when we are preparing to say we need to go to my elections in 1980 as Patriotic Front, the commanders of both Zipra and Zanda agrees to that. Now Mangena is dead.
There's now Lookout Masuku and Dumiso Davengwa, who are senior leaders in the Zipra cycle. They both agree that we are going to contest as one unit. Immediately after Lancaster, Mugabe comes out with Mnangagwa saying we can't accept ZAPU. We are going to stand on our own. Okay. Tongo Kara resist what happened last day of December 79 is gone. Who killed him? $1 million question has to be answered. Yeah. Right. Then Zanda forces, proper Zanda forces, proper, underline that, Okay. are left in Mozambique to say Imbosarai mean because we are not sure what Zapi chaita say. Kana Zapi kawina my election, ndipo pamuchauya muchizoita say muchizorova Zapu. So the proper Zanda forces are left in Mozambique. Okay. Then that and this and that are brought into Zimbabwe. They get integrated. These war veterans are still in the bush. They tell the junior commanders vanachiwenga vanana vachihuri kuti indai munose mundiwe muchava party integration. But those war veterans really who fought side by side with vanachiwenga ivavo vakasara kuMozambique. Then Mnangagwa goes to Mugabe and they say, Smith atoplana kukuuraya. So move out. That's another attempted coup. So Mugabe runs back Odzogera ku Mozambique. Mnangagwa takes over now. Samora Machel says, no, Mugabe, that man of yours is cheating you. Then my war veteran ezanla anga akasara kurie. Therefore vati Mugabe hapana, Mnangagwa is now hosting you. Uiwewe wakutopera ipapo. Because they called for Congress in the same year, 1979, to elect, to confirm Mugabe as the leader of ZANU. So Mnangagwa thought he possibly was going to get a senior position. He failed. So he wanted to host Mugabe in 1980. And they were stopped by these war veterans who were in Mozambique. When they come back, Kumusha, zvikaro zvose zvatorwa. Ndivo vana Khumalo vari kutambura vari kumamisha uko. Ndivo vana Runyata vakawanda mazandas vari kumamisha uko kuti ukaenda kunovaona kuti anotaura kuti ndini ndai operata panzvimbo yakati ndotonzwa tsitsi. Vakuinda vana Mutsvangwa ndivo vakunzi vakadai. I feel pity for my hair. Well, these things you do happen, but most of them are suitable veterans. That's not what. No, that's not true. That's not true. So that's our history. That's how Ndabaneng was considered a sellout, simply because he chose peace against violence. And Mugabe and Mnangagwa, they never wanted anyone kumsoro anovaziva. They never wanted that. They will eliminate you. This is why wakamboona kupiwe history kana kuti nyika isina haragwa.
kuna so vakaendepi ma-leaders ezanu? Let me not talk about ZAPU. I want to talk about ZANU. Vakaendepi? Vese vakapera kufa, including veZAPU patakangopinda ku1987 unit accord kwakabva kwaenda vana Chinamano, vana Munoda Wafa, vana Willy Msarura, vana Jirira. All those people just died like eggs. hey. Those were leaders. Those were founders of the ANC where Mnangagwa was not there. Right. So these are some of the things zvatinogara tichitaura kuti baba ava nyaya ivakabva nayo kure. It took Mnangagwa more than 36 years kuti asvike ave president weZimbabwe achiprepare. At independence is appointed security minister. He put up his own structures, starting from in Mozambique. In the security sector yeZANLA is now driven by Mnangagwa. Ndiye akuzoti uyu mubvise uyu umuise uyu. And you said Mugabe uyu dangerous, tomuita say kill, they kill. So he manipulates the Central Intelligence Organization. He put them together with the Rhodesia Intelligence Services and allow Rhodesia to lead certain operations and take the nobodies from ZANDA forces and make them so that it trains them to be brutal without assessing anything. From there is moved to defense, is moved to legal affairs. So he captures all the judiciary, the parliament, the army, and the central intelligence. Right? So the period 2008, because he's in charge of all these entities, he has already captured them. Judges are appointed as he recommends. Those he does not recommend, Mugabe will not appoint them. Commanders in the military are appointed as he wants. 2011, Solomon dies. The matter is closed. No inquest, no what. Even if he dies under circumstances that are extremely suspicious. So the wife is exposed. And who is feeding Mnangagwa with all this information? It is the military intelligence that is now integrated into the ZANU-PF. So they killed Mugabe. No, Joyce wants to kill you. Joyce wants to take over. And Mugabe is somehow not understanding and said, no, the best thing that 18 notora grace watch. Ndobva vanotora grace. Mai, Joyce akuda kuuraya murume wako. Ukasarwira murume wako ameno. Ndobva opa Muchingura akati mai uyai mutore chigaro chemadzimai ichi chandiremera ini. Grace comes in like a tsunami. So Mchuru out, Ditmas Mtafa out, Rugare Gombo out, Webster Shamu out, Sekramai out, all of them out. So the aim is to take anyone an institutional memory of ZANU-PF.
Mnangagwa knows he's not going to win the 2014 Congress. What Iowa iye zvino tapotsa apa pana Joyce hazvina kutifambira zvakanaka. Tanetseka kuti timudzinge nokuti akasarudzwa. So iye zvino takucreate one center of power. Mugabe, you are the appointing authority now. So Mugabe does what? Appoints Mnangagwa as the vice president of the country. This is 2014. Yes. 2015, they start working against Mugabe now. They used the grace to remove Joyce. Now they are using the military to remove Grace. So the entire military is what? Captured by Mnangagwa. The entire parliament is captured by Mnangagwa. The entire judiciary is captured by Mnangagwa. The CIO captured by Mnangagwa. Odaidza mageneral. Chiwenga, don't accept anything that you are being told by Mugabe. Izvi zvekuda anoda kuti uye uzotora ngiri politics kunoku anonyepa uda kupa mukadzi wake, so ngatimubvisei. So all generals go and they bow before Mnangagwa uongongozi, ngatimubvisei. Right, give me the best team yaunotemba nayo. Chiwenga releases the term, my names, uyu neuyu, where now bad. How best can we do this coup and make it not a coup? Is given the strategy, is given the modus operandi, they conduct that coup. Right. Those names given to him, he goes to his hitmen, all of them. Do away with them. Kavaregera inyoka unongoishandisa kuti iwe kuzopedza makonzo, kana apedza makonzo inopinda kumwana wako vawaiurayira ipapo. So all those generals who participated in the coup are no longer with us. Vese vakapera kufa. 2008 Mnangagwa calls back Mugabe kuti hauna kuruza kuna Tsvangirai. Then Chiwenga releases the army. Indai muno occupy ZANU PF because taposa taponderwa apa nebhora musango. They are accusing Joyce Mjuru to be responsible kuti ndiye anoda kuita zvinhu izvi, but they can't come out because Solomon is still there, and he commands a lot of respect within the military. Right. Yeah. So they managed to maneuver up to 2011. Solomon goes. The army is now in charge of ZANU PF, starting from ZANU PF headquarters. Then vese vana mchena vari kutaura, they were deployed at ZANU PF headquarters. Vese vana nyambuya, they were now deployed at ZANU PF headquarters. Kuma provinces got deployed my brigade commanders. Abviswa kuarmy, indai munochengetedza army. So all that, this strategy in there Mnangagwa to protect himself, the army is now in his pocket. Then Mugabe loses influence both in the police, in the army, in the prisons, in the courts, in parliament. Ndenda munhu waMnangagwa since ichocho declaration was involved, ndiye anga achifamba naMnangagwa.
Alright. Vana Opa Mchinguru, vana Chinamasa ndiye akaconducta meeting yecholocho yeDhinyani declaration, ndiye angari lawyer lacho, which was favoring Mnangagwa. So Mudenda, he was the chairman weMatebelele North Province, ndiye akanovhota, so vakadzingwa vari 6 machairman. Vese vana Mike Madiro, vanhu vaMnangagwa. So Chiwenga is nobody which I in your own platform ndakazitaura kuti kupresidium Chiwenga ari ega, kutop 6 yeparty bureau ari ega, kumaprovinces ane vanhu here. So where are we today? Tiripa Cape 3 yapasa. Where are the generals? Havana abu zvese zvatiri kutaura panapa zvandiri kutaura vazvizive here? Kana vachizviziva vakanyararirei? Because the next thing, ndo vasara vashoma ivavavo, Mnangagwa is going to eliminate them one by one, and he wants to take out all the generation here revolution. Mawo veterans esachapera ese kana apera vana vake vanenge vamature, then they take up as a new generation kuti ndisu takutonga. Vaya vakatadza zvitazo zvavo hatina basa nazvo, isu ndisu tavapo. Then the youth, your generation, imimi munenge makuprescribirwa upenyu hwenyu negeneration yavana vaMnangagwa, either under the Mutapa kingdom or under intense destroyed ZANU. I did say this Kulen, if you still remember, Uti Mnangagwa, he has put his target that come 2027, ZANU-PF is finished. I've seen ZANU-PF anymore. Yes. Because ZAPU vakatokwezana kudhara kusina ZAPU, PF yakungogara chete kunge chikongwani. So come 2027, there will be no ZANU to talk about. Mnangagwa is declaring a kingdom. Ndakazvitaura pano. Yes. Peshe vanhu veZANU havanzwisise, magenerals havanzwisise. Vanoisa makotoni huru munzeve umu. Because all these things zvandiri kutaura panapa Kulen, izvinhu zvakaitika, kwete kuti ndaiunzwa nekuti ndakambogara naNingi akanditaurira. I'm talking of the things where I was there, I was part of it. Yes. Kana zvichiurayisa izvozvo, I'm one of those people who's going to be killed for having worked closely or nevanhu vese andiri kutaura nezvavavo. Yes, I'm fully. Yes. So that's how Ndavaneng lost when he wanted to talk about Ndavaneng. Mnangagwa came, and the question that all these people must answer, vouudza vanhu veZimbabwe, kwete imedia, vouudza vanhu veZimbabwe, kuti why did Mugabe look for Mnangagwa when he got it to Mozambique? What was his interest? What was so special about Mnangagwa? This question goes to all generals, including Chiwenga, who was there physically. He must answer that. Relationship ya Mnangagwa na Mugabe yakabva kupi? Vakazivana sei? Vaiva nemakomandazi, vana Rex Nhongo, vana Amazirepi nevamwe vanga varipo nguva iyoyo. Why didn't he take them kuti vakomana chindiudzai kuti armed struggle masvika papi nayo? Why did he go and look for an absentee?
I'm challenging Chiwenga that he must answer that question to the people of Zimbabwe, because these are the people who allowed Mnangagwa to be what he is today. Yes. He must answer that question, Chiwenga. Yeah. What did they think was going to happen? Fast forward. After the 2013, everything has happened. Yes. After the 2018 election, what does Mnangagwa do? The 2013 constitution yakaisa a running mate. A running mate which was giving power to the vice president. Because vanosarudza vese at equal. Vice wopinda neproportion kuti party yawina nemavhoti mangani, so inogona kuproduce a vice president. So Mnangagwa removes that. First akatanga nekuvatesta akabvisa paconstitution limit, term limit yemajudges, or term age term what do you call it, age limit yemajudges. Yes. Aka extend amalava. That's the resolution, that's amendment number 1. Right? Aka extend makore a Varelius Vanda. What did this mean to you, Vachiwenga, Vamchena, Vaskauke, Mivana Ningiri Vana Nyambuya? What did this mean to you? Makafunga kuti zviri kunopera sei? The next following amendment is number 2. Yakubvisa running mate kuti president acharamba ari anoappointa. What did you, Vachiwenga, think Mnangagwa was doing, and what did you think he meant? What was the meaning of that? Makambozvibvunza here. Polity Bureau makazvibvunza here. Mese nhasi muri kuchema kuti Chiwenga akarobwa, zvichiitwa zvese maizviona maifunga kuti zvichaguma nei? Makanyarara mese. Abvisa now. Now he's coming with cap number 3 makutanga kubhoira. Is still the appointing authority. 2014, Mugabe appointed Mnangagwa as the vice president because he was no longer elected. He was being appointed. Akadzingwa futi akadzingwa na iye Mugabe. Because Mugabe was appointing authority. Vatsigiri Vachiwenga, regai kunyepera vanhu. Ndinogara ndichikunzwai, haiwa haagoni kutaura nekuti ari muhurumende. Mnangagwa posted Mugabe ari kuhurumende, ivoiced ari kuhurumende, akadzingwa ari kuhurumende. So regai kunyepera vanhu. I have nothing. Chiwenga is a comrade like me. I want him to declare kuti this is not ZANU PF yandakaendera kuhondo. Ngaende kuno vese ngavagare pasi vatore mwenje wevanhu vaverenge vanhu kuti ivava vehondo yaiva sei, kuti munhu aisarudzwa sei, zvirimo makazorasira nekuti rakanyorwa naNdaba Story. Sei musina kurasa nezanhu yacho? There's no need for you to inherit ZANU, then you throw the ZANU manifesto. Moisa yenyu yekuchengetedza inini. As I'm saying,
shouldn't have done that. So kept 3 Yawuya. Mnangagwa, he does what you allowed him to do. Muri Zimbabwe kuti aiwa zvakambodai 2017 Mugabe Grace aituka vaMnangagwa akazoguma afa. Regai ndikuudzei, 2017 Mugabe was in charge of the military. He was in charge of the CIO. He was in charge of judiciary. He was in charge of parliament. So is Chiwenga in charge of the military today? Is he in charge of the parliament today? Is he in charge of judiciary? Ask yourself those questions. Mugati, yes. He must call for a removal of Mnangagwa using the military. Same thing. What did you think Mnangagwa was doing when after the coup, akabvisa Sanyatwe, angari brigade commander, presidential guard, akava ambassador to Tanzania. Now when he was now fulfilling his plan to completely destroy the revolution that we all participated in, the revolution that our brothers and sisters, mothers and fathers died for, he called back Sanyatwe. Sanyatwe comes in, says, let's restructure the army. Sanyatwe goes and restructure, change brigade that, change, up to my major generals, administration, apedza izvozvo zvanzi mapedza handa pedza mambo. All right. Iwewe manje kubva nhasi inda unotamba nevana kutennis ball uko kunoku hatichakuda. What did you think Mnangagwa was doing? When you, Sanyatwe, you were removing the soldiers that were involved in Kuku, that were involved or were supporting Chiwenga, how did you allow Mnangagwa to reorganize the army? Maifunga kuti zvichapera nei, zvichaguma nei. I'm directing these answers to my generals because my war veterans say ni. They must come up now with a solution to reverse this and correct it before this revolution is dead. Even if they want to correct or they want to maintain ZANU-PF, if they want to maintain this same ZANU-PF, they must go back to 1963 and start implementing the values and ethos of that. Ndavaneng Stole wrote Mwenje in 1968 and it was re-edited in 1973 when Chiwenga was there, Tongogara was there, Mese Mamuripo, all of you were there. Where did you leave that document? The principles and the writings in that book. Magazirasira Papi. This is why we are today. Yeah. Because of your negligence. You won't be missing. I told you, Chiwenga. Mtswangwa wakufamba naye uchirasa mawo veteran wakutora Mtswangwa kuti ndiye national chairman. Mtswanga ndini ndakamuisa kuti aite national chairman. Ini pano ndiri kutaura. Masingo arambwa neprovince yake yekuMashonaland West, vamuhoni vamupinga
ndikarara usiku wese ndichinyengerera Peter, provincial chairman weWar Veterans Association in Harare, kuti mutambirei. Akanoagreetetwa the very same day yema-election kumasvingo. Ndikakutaurirai pamama kufamba naye ndikati munhu apanduka uyu, mukandiita benzi. Tiri kudefense house apa, mukandiita benzi, tiri kubatana ibuilding. Walter Tafumanei ndiwo first secretary weWar Veterans Ministry. Takataura chi? Alright. Don't pretend as if you don't know these things. Taurirai vana veZimbabwe, zanu yatopera iri kuinda inonohwera muchoto. We are not heading anywhere. Kana Mugandura, I have no problem. I don't care. But this is the position. Imi muchiri kukura vanakule. This is your future. If you don't stand up now, maziva kuti takabva kupi nehondo iyi. Zvinanga zvaiva zvei. We had a stone kuti munhu wese anoparticipate kurwa hondo iyi. Taneta nekutaura nemabhunu vasinganzwi, takutonotora zombo. So takangoita sevanhu vari panhamo kuti kana muchinda kunochema kwafiwa pamusha, vamwe vanotema huni, hakusivo vanovesa moto. Vamwe vachanochera mvura, hakusivo vachabika. Vamwe vachanotsvaga hufu, havasivo vachawisa mupoto. Vamwe vachaita zvakati, mese muri panhamo. So that's how the Zimbabwean struggle was executed. That every person in Zimbabwe participated. So there is no selected people who say we are the owners of the revolution. You are a liar. You are a liar. There is no one who takes ownership of the revolution. Vabereki vakatituma. Every person in Zimbabwe donated mwana wake. Iwe chinda unobata gidi, iwe uchaita chimbwido, ini mai variko nchibika. That was the distribution of labor, a full participation by every single Zimbabwean. Where is this concept okuti ndisi takakurwirai, ndisi takakusuningirai, yabva kupi? Where is it coming from? Yeah. Because everybody participated. Uchibva nefuti yako waigamuchirwa sei kumusha usina kukurirapo, because hakuna more veteran akanodeploya paunozvarwa, wainodeploya far from your district. Asi usisuwa uchigamuchirwa because vanhu vaiziva kuti takune vanhu vatakatuma ndivo vadzoka. Mubikirei sadza, muudze kuti mabhunu ari kupi, vanorara nguvai, vanodya nguvai. Because ndisi takamutuma munhu. Chero uchibva paMutare uchitaura uri kuPlumtree, vanokugamuchira. Chero uchibva kuPlumtree uchitaura uri kuMzarabani, vanokugamuchira, because they were there when this agreement was entered into. Yokuti ngatiendei kunororwa hondo. Hatina kurorwa kuzoestablish a kingdom. Hatina. So generals think twice. Tafumanei, think twice. Kana usina kuzviona zvekuhondo, siya vataure vakazviona zvekuhondo. This is the time yokuti titaurirane chokwadi.
I thank you. Alright, thank you so much. Maita basa tadzidza zvakawanda. Okay. Alright, see you next time. Alright, cool it. Sharp. So, ladies and gentlemen, anenzedze kunzwanzwa. I want to thank every one of you nekuteerera nekuisa nzeve. Ndoziva kuti nyaya idzi hadzipere muri yeZimbabwe, asi chimwe chinhu chandaakukumbira ndechekuti kune vamwe vanhu vane matopics ari kukunetsa yamuri wanyazonzwisisa yezvinhu zvakaitika kuhondo, please garai maisa in the comment section. Izvi ndoda kugara ndinawo ese so that ndinoziva kuti okay, iyi question iyi inokwanisa kuanswa nanhingi, inokwanisa kuanswa nevanhu vakaenda, vanga vari kusaidi kuTanzania here, vanga vari kusaidi kuMozambique here, vanga vari kusaidi kuZambia here. Ndinokwanisa kuzoziva pekuti ase pekutangira nyaya dzacho, ndobva taziva kuti tichanobata dzakati nedzakati nedzakati, so that I will pick. Hakuna ndinoignore as long as wabvunza something chiri very important. Ende zvekare kune vamwe imimi varwi vehondo yerusununguko, do not hesitate to get in touch with me muchida kushare nyaya idzi dzekuhondo idzi. Uyai nadzo dzese mutudzi, takatodzimirira, ndo nyaya idzi takatogarira pana kuti tinyatsoudza, nekuti tikasatodzitaura zvinotozoita ngano. It's better kuti dzigare dzatotaurika now, it's either now or never. Saka ngatigare buda dzese. Ende zvekare kune vamwe vari kudawo ku participate. Sometimes unogona kuziva kuti inini but inini handina chekuhondo chandakaendeni, but unyazonzwa kuti inini zvepolitics ndikutoda kutoziva kuti uri kutaura ndokwako. Please do not hesitate, get in touch with me. Number bata number dzangu dzipakulendi, tinopedza basa racho, tinoseta order yacho pamwe chete newe papapa. Tinenge tichingozonga kupika here and there, but tinongoona kuti okay, tinongoziva pa tinotaura nekutanga takutoziva kuti okay, uyu anopinda pane topic dzakati, uyu anopinda pakadai. So feel free because the platform belongs to every one of you. Zvekare kune vari munzvimbo dzakasiyana siyana vanenge vachiti kunokuitika zvakati, kunokwanitsa zvakati, taurai nenhamba idzodzi, munongopinda ipapo ndedzechivhitivhiti musachikaba, mutotaura kuti kunokuri kuitika zvakati. Even kana muchida kutotaura direct live, uda kusendere audio, uda kungotaura iri nyaya yacho tochiputitsa tega, it's up to you zvamunongoita izvozvo. And to those who want to partner with us, ndoziva kuti vanhu vakawanda vanozvida zvekupartner izvi, vakawanda vanda kuadvertisera mabusinesses avo. Please don't hesitate, tibate zvekare panhamba dzedu ipapapa. Zvamanje manje ndiri kuti muri yeZimbabwe ngatigumirei chirongwa chedu chaperera pano ichi, nokuti apatozobatwa tatinonyazonzwisisa kanyaya dikiti kuti iyo panozongorikana pakunzi munhu akadai. Nyaya dzizhinji ndakatoudzwa ndonzi ukanzwa nyaya dzese zhinji dzonoya dzichitaurwa neiro timu iro riri kuzvita riri mupower kuhondo zvakazodai nemanarrative anenge achipusha, especially manarratives aipushwa nguva yeMugabe ndekunyeva mazhinji acho. Ndo zvandakatoudzwa nevazhinji vacho vanga vari kuhondo vachiudza kuti uyu anyeba apa zvese zviri kuitika, but vari kugadzira yavo, vakagadzira yavo history yavo ivo yavanoda kunge vachitonga nayo vachitoenda vakadaro. Ende tazobudisirwa imwe nyaya zvikanzi chimbozvibvunza kuti sei kusina vamwe vanhu vakurukuru varimo muZANU-PF vakaenda kupa, hanzi hakuna musha kana nyika isina harawa. Think about it. So thank you so much. Let's meet in the comment section muri yeZimbabwe. Zvamanje manje ndiri kuti bye bye. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichadzika. Saka subscribe wozolaika. Nechawana zvisapana chichazisha. Everybody say Kulian, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Kulian.